It is fig season. Mwaka we Muwonde. Waka zara, waka tekeshera. Asi vanhu varongo siya uchirasika. Kana uchigawa mwa watu uchiki. Asi ndofarira Muwonde. Saka ndonotora. Ndo cheka cheka zvangu Muwonde. Ndo omesa panze. Zuva redu rakanyanya. Wanyatso woma. Muwonde uyu ndinobva ndau grinda zvangu mublender yangu. This makes a lovely, lovely tea. Healthy as well. Now, mudonzvo wedu wekudya chi? Food in season. I could have had it fresh, but wangaka understand that let me try it so I can have it even when it is out of season. Try Muwonde tea, you will love it.